Magari motor. Thanks. I got a Angambotadza kushupika mudhara uchigara Domboshava. Ma? Ndizimene ndikukuuza kuti mavuto momunhu kukhala kwa munhu uri mubranda here mudhara? mavuto siudziza kuti akalenga mubranda kumamba vasamambesesi ineyo kumamba vasamambesesi ineyo abambo angu anachora koma ine napado momunhu mvesesa handikumvela. Are you hear me? Are you hear me say? Excuse me. Mamba samambesesi Ndishile baba. Ngosa. Ayimewe. Ndazi magitari ndezechirombe izvi. Zize beat yacho. Ndopano umeditata uri chezi. Rova kamwe. Tafuna mzanga wa chikonde Nangamba mpanda ndapeza kulile Zotsambare ndingolila Mayo Tafuna mzanga wa chikonde Nangamba mpanda ndapeza kulibe Zotsambare ndingolila Mayo Ndafuna ine mayo Saka wa chikondi Nangamba mpanda ine ndapeza kulibe Tafuna ine mayo Sanga wa chikonde Tino Endantola Monica Yalupas Ndafuna ine mayo Nganga wa chikonde Ndangamba mpanda ine Ndapeza kulile Tura Zotsambare Mayo Ndafuna ine mayo Tanga wa chikonde ine Kana bampanda ine Ndapeza kulile Unanzani kwemudhara? Blacid. Ani? Blacid. Blacid ni? Seed, yakuna seed. Seed. Lasa uzwisise. Ayo ndikuda ngozisi. Ayo wakura mbala ndikutoza ndo blacid. Seed. Wadzeka kwabo uzwisise. Ndilo timese kuti seed naika handile. Seed nandi seed kanzwizo seed. Seed tese seed.
Sitting, sitting. City, Baba Fisher. City. Baba Fisher. That's my name. Of course, I got a surname. I said my surname is Kalenga. Kumenezana bada Malawi na bada missionary. Missionary pa 43 Nyado Road. Kufupi ndi government school. Kufupi in government school. Nini government school? Which government school is this? Amati Chisere, yeah, Chisere, yeah. Why is it in kumdara yo ningi? Bent. Ndagatanga, ndota ichishone. Neshona. Ndagatanga inini kuliza magatara ndipera mwingero. Ndagatanga kuliza kanaka. Kushukuru 1957. All right. Una toy, ndaita toy kuva kuma toy. Mfere. Sakenda zama nangu daru. Pandaka shaya gari utwaye wale twa plastic. Yeah. Saka pandaka zoa na jago mai ndopenda zazwa. Pingi zuiti. Pandaka boshaya kutaka gago. Taiga ma drain pipe. Mama, mnazi kuti izvo pinda mvura ichiti chitangi zozva. Zvinopinda mvura izvo tinzwe garebo. Zvinhu zvine manhiriki nanobhuroka mvura kuti rege kuita sei kupinda nemarara zvakabata marara. Saka taizichuna mabhiti kuti ngingingi. Masimbi zvaizvo. Masimbi izvo zvezvo tichiroreka simbi so according to vachuna taita zvinhu. Ndakazowanaka futi. Ndakavakozvona ndawanaka kuti mfere. Ndakazwa ndakatengotsaya so ndakazwa ndakuita. Saka ndakakura ndichiza pa isiyo ndisora kagitara ndozvidza. Excuse me, munono wabhiariri pengwani. Ndana kutaudza ndini kutaudza mudare indakaniro. Handisi hama yako kai. Tsoko piri. Not gudo. Tsoko cha. Chipindura mvunzo wangu. That was 1957 mai. Time 57 ndango kuti zvimagipera chigadzira futi zvima mabanjo. Zvima olivine izvo. Zvimatini zvima olivine. Zvamwira chimwe. Ndakutogona kuvaridza namba yandaridza ndekuti ndakataka kuridza kugona kuridza. Namba ndakataka kuridza iyo. Inonzi chi namba? Yanga zvakazvingo chuni zvezvingo. Zero rock and roll zveparedio. So tsafana. Tsafana so saka ipo vaisodrinks zaitoita sei ndapinda magitari mubari student kwatengwa magitari Mr. Roberts angari murungu angari professional officer ndofunga achaziva mazvikuita kuti Mr. Roberts ichatora pano saka takazoti vamwe vakuza magatari vakuti akuita masenderaini so chichichi vamwe vabereki vavo manje vavasingabvumi especially vechizezvu nyasarandi ndiso is mabhoni nyasarandi mini kuti ana baba wenyu vakabva kumarawi waizi kunyasarandi nasi ndazvarwa mudhara inda kuda kunditambudza taura nyaya yako kutaura Rhodesia North Rhodesia neSouth Rhodesia neNyasa
Baba was 1928. So I was born and bred in Mbari. Kwarari. Uh-huh. Mayenza Harare. Yeah, wonderful is some fun. No better amnesia. You are just a nonsense of Munu. Taura nyaya. Muchiita zvamuruita. Na Mr. Richards. Stood that vatenga my instruments. Roberts. Vauza magatari magatari nesakuwana tari unoona kuti ine maija tatavata kuma10 maikubabo kuma10 years kura vamauza magitara vamwe ndanga ndauti nduma rangu ndopana ndagumira wenayo bababora vachizezura vangasingavhunguruza magitara anzi chirombe saka kuti wamboita wambodaro futi kwazvise pane mamwe marombe handitaura kuti avambodaro chibodwa ibdaro andozokona nenyaya yangu mukontinya nenyaya yenyu kunyanyi ndeyekutosipaka ka ndeyekurira kamarari tadaro mai ndingangoti kuma early 70 ngirini kuna 70 kuti ndauza magitari mai takati mabhendi manje vafana vese Ghetto manje magitari avo tisataenda ipapo sorry tisataenda ipapo zezuru vafana vaido magitari manje vaivengombedo vaindizire gitari rishama rikakumbira padharangu araplazo vaitipachi magitari vakatengerwa gitari kana takamhiri zvaita gitari ukainena rumba kwavo hanza ndezvichirombezo vobvonza mba wedistori ko Mr. Roberts vanga vaenda pa vanga vainge vasati vauya nguva iyoyo sorry Mr. Roberts vanga vauya amaisumudzi anga asatengwa zvazokouyawo zvamamimbi Mr. Roberts vaipindapinda mumani saka vakaona kuti Ghetto iri kuleka zvimwe zvinhu tikuona kuti mabhazi masenzerana ndobvazokutengawo maisumudzi but hazvakatora nguva kuti zvoenda kwakwaRoberts kuti ndana nemagata edu baba manje kukatengerwa muzezuru tare pasi pezveda makatengerwa ndimo ichatengerwa pasi pezveda vaiva zopractisa kumba kwedu kwana mudhara Roni naMbata vanga vari kubiba Mbata ndakafunda naye vakazora mashure ndichasvika ipo paramano ndizosvika ipo basa ndasvika nekuti munosvika zvenyu haati nguva tinayo ndiri kuma early 70 hati mabhendi twakutsvana iti haiwa takutonyengesawo mabhendi sorry for that but anyway ndoyenga iri nyaya yacho Oliver Mtudzi aigara waifitsi aiuya kumbare asi upenyu hwakudhara wangosingakungoenda kana waifitsi usina anokuziva ikoko kana kuenda mabhuku especially mabhuku usvika yanga iri bhasitenda zingwe cheteyo vaibva ngokupa kuti mari yako ndidzokera kuuniverso aibasaka ndozaitira upenyu hwekudhara iwo saka tadaro vanhu akandapa Olive ya waita mushinu Oliver Mtudzi kumba kwedu painamba 43 muna runyaro ndokona kudaro pane chibhodhi chakanzi Ombasha pamba ipapo kumbari pane chipo chemagetsi so chiripo so saka Oliver Mtudzi aiva achitsamira ipapo akatsika tigumbe achitemera bhebhi rake raibva kuHarare Secondary School nemurunyaro kwake paitoshikisawo sei nekuti aingoita mweiyeiyo futi katenda kuro muGhetto saka Oliver Mtudzi akatakata angotanga kutamba nezangu pinzepinda nekuti ini ndaenda kufira ndandiri munhu vanhu vese kwese nekuchenjere seGhetto iyi kwaitaneswa munhu zvinozidokera kuchishini ndazikanzaro naone mafesi ego anondomakura tanguita Oliver Mtudzi ndotime yakatanga kurizawo magatari aitoya pamba chitodzera magitari chimuseka chiti Oliver indochiza ichifukwa taitaite ichifwala kudara tainacho ichifwala
It's not easy. Band. And do 14 inside. There's already moving. Etaura itakatira. Roma 70 or 71, 72, 74. Alright. I would have been moving to San Tadaro 1972, you remember big 1972. Ndagenda kwa Lusape. Names Gweja and another something guitar artist that Magatari pass been better. And most Mula is Magatari pass been better by and most Mula. Most Mula is wrong or repaired purpose. Yeah. The Baba Potato. Baba Potato. Tango Cassandra, this is why we are, and got what is a Vanga who was traversing the guitar. The same banana, Garamuna, Jena. Pakota jabu to the Bakapi. All those days. I'm glad Thomas Mafumu. I told you about that. I remember that. Tell you about the same from Mustapha Shabuta. From Shabuta, we watch you about Shabuta in Juga guy. In Juga. Shabuta King Terra, where I take King Terra was without Shabuta. She sounds like a day, she don't pay, you should be, you better be whatever King Terra. Be able to never King Terra. Too much more for my dad, who's my said, you were to me, like I'm true, my friend, and a body, and a pike, and a cat, and so on. It was a winning executive, there is my people's war. Too much more where is it? She says, where is it? Data, I would to bore he says, we need the shoe. More copyright. Yeah, copyright. They would take us about people's words. Chinese hero. But without doing about side, you know, bamboo. I started the same gate. It was my full maker. You were going to remember. It was from Namamuga. You need to remember Konamamuga. I took us my full America. Like about 25. Mamuka. So I got go with that blessed Buteko, my same time. This is like the I'm 72 man. Now graduate always like that. Try me or Zurango, I have a problem. I'm a bend the guys and all. Kwalusapi. Kwalusapi, she will be the Marusapi. Funny bridge over in Green. Le Sapi River, ends Le Sapi, I see Le Sapi, Rusapi, this one is Rusapi. If that was Rusapi, it's Rusapi. But she told us Rusapi. I see what's in my face, or the sugar, I'm not going to spin in there. Right, tell me, Le Sapi River. I see, Masano Rusapi, quando Rusapi. I said, who's going to say, Rusapi, Kutora, Vizuru. All right. 73 I want to say, we have a bridge here, Panel Hotel, where it's called the Hotel. Yeah. Wouldn't wish one friends wish boy will go to the motels. She's a one of the blondes. Bambies. Yeah, she bambies. She look at that. We really fun. Those which he says, enough was get told those which he says. You got out, give us the need to corrupt that was up. You came here to go to Sapi. Where is you would have got a where say what is happy. So, 23. The number of things grow with the others and never care of that. I was here. Friends were wrong, rock. Boom, throws it. Boss. Bosa. I said, and that's okay. And that's what I was white means. The number the same thing, and
Anosenza mtown but isn't florist. Uchoka shi udabeki chika maflower. Tiri parachi? Maflower. Maflowers. I'm a florist. All right. I'm a florist, you know. I want my tourist. Because my terrorist, my florist. So 73 ndavandazvona basa ndavandazvoregera ndavandazogara urobva manje wawizi namukanya ndakaya kuwhite mans kuenda kusenza zviri ndikanguva kashomanini ndavaenda kubuda basa ndakazodizvana chii 74 ngoma wangu manje ainzani ngoma Alexander all right anga ari foroman ndakati foroman kupi pacompany yeni pawhite mans iyo ndo yakunzi blue ribbon foods manje all right kunzinzi blue ribbon foods ndakazoziwo blue ribbon foods ndobva ndiredza mukoma wangu wabasa nani 74 anazotadza kumashure kuti zvimagitari ndezvechi ndezvechirombe ya ndozvonda kwazvisi saka ndabadaregera kaya uibata kai ndikaurakidza ndikuzvitaura tavada senza baina senza baba 74 varauvatanga ndokutaimakaiti nhamo dzandinetsa usana vedeka ndokutaima yacho iyo atoma mapfumo vakupfumbura kwangu kwanzikuskaira inzo kubhiji rekwanyani takubva muharare tichienda kuzvirora masvingo skyline hausi kwajob kadengwe aizonguva skyline ndo yajob kadengwe nguva iyo vanga chiri varungu varungu handiseti varungu handiweva wazvari short I don't know i74 iyo ndakuiza chii ndakusenza inini manje kumashows kweko handichaona nguva yekuridza gitare manje uibata kuridza gitare aiyo imborovai mudhara makarova ndo zvotoita imborovai makarova inini ndenziza zvandikuita asi mamwe pane chirovo kuti hai unobva budisoka pane mamwe anongobhova 74 manje anobva vakuridza uita kutoenda kutakusoedzoka seshani kamande ndikwasinzwa maovertime zozhinji apa maitambira mari madesa ndicharememba vangu kudhara asi angari ma5 pounds aiwa handichazviziva kana ma2 pounds mari aitenga ndakausaura paikuti manyira kwetwa maovertime on varezovertime zo my boy metime yekuti watenga ukanimbira chi ukatambira so dzugara padeni vabereka uvoenda kutaundi taundi asingamunotenga ivo zvinotsamukazandongora excuse me taiti usiku tomboenda kutonaswera windows shopping handiti waibata kwana babas Eric Davis hapana kuenda chekutaurudza pawindow mtaundi ulafezi ulapinda usvike taimbiyo ikoko hapana bhaura vanopinda kuti ikoko taitopinda kunana Queens Garden nana Elizabeth hotel nana Skyline na club nana Beauty Spy hausi Blue Bar manje saka Blue Bar ndo yanga iri finally yese makanyi wemaita iripo ndisina ngana ndisina ashagirigeriripo kataita overtime uvotenga zaiti kudhaya uri kufuka basa kutika 200 pambe kune matime kwazorava 200 kgs 200 pounds nganiwa not kuteni watambira wapinda mutonazi watenga yese wapedza wekutenga
wapinda kutwazi wachotaka kuti elizabeth opposite waya kule wapinda kutwazi ugotreka waubisa itara uzachi Signore. big ugo asinyore aponi chai tozaka kupinda chi yediva yachi kuzotenda sochikoreswa kumaniri kupedza kuteka uzopedza kutera nezvozofara pasana jesoni those were the days, guys. I'm almost So speriana. Mufu wandu yepeza fala. Gari bozo gerera pita zo wode. So speri. Yakaita ziwa. Yenda. Tapira gadi. Kana kuchurutara pasi plus. Uzashishi bulone kwa. Ari bana amtukuzazi otapira bombera. Wale mbata mshini. Ayo. Mshina se. Ubatire ko mshina. Iyo manu. Ko chikara pasa po manu. Especially. Wakana. Iyo manu. Manu medi mozonyaya kani. Iwe kani kara pasi. Una kuroga kani. Ayo. Atane chirori chokanga. Amusuka muzikongo. Tishaenda ndozokanga kunodeka. Saka kuroga Jara mapina mababa zeri. Chimuzwega. Kai macho lepsha grade yawa lezuzuka. Ina uga ndire club utaiza club shi. Ndizo chezo. Ndeda mnyenge mapina. Kalungu uomona zinangu ito sembiro zazo so. Na usazutora kwa boba kujia. Go ahead. Boa, na mazwagwe akwa imezwenda sasa sasa. 1977 ndipo white means to license. Driver's license. Kudara waitoto waina kutora provisional waitoto kale class 4 sasa ndio kama pale kwa compound yake watora ndio kana kati uwezo laki ndio kwa sasa yake chinzo hizo. Kuna provisional tego ile ni options kuti unga usaza class ya kati ai baba sabani marod kiza anujanze na nasema class 2 ndairova tabanda pasa 77 ndo kulava wa mwana wangu alizifisha Uyu. Kwa 12 mega kwa 12 wangoto zwarwa iwewe angazvarwa kulewa chiro imagine kuti ndaita pesu nyaya dzimuzodhava zvaizezvi asi ndiri mwana muchecha racho vamana kukeni asi ndakabudirira ndatora 78 Tara mara chaitenga ro. 78 Manje mabondi da. 78 na rapila 79 ndawa promorwa ubedera ndakusenza munhirike nimo mumwe ndakazoenda supervisor wakashifena nako ndokotenda kana ainzi mangwerewere saka une ma 1 kg nema 2 kg saka ndi supervisor kuona kuti zvikusoma zvapfekwa zvaita seichichichichi saka kwakwaimwe mulungu mugermany anga asingazvichi zvirapalapa ivoyaita daidini ndosava vanobva ndakazobuda maningi vakubidzira kubasa mazhinji kamafuromani acho mukoma mwe yatiatogona chirungu vamwe vese vanoti mafuromani enguti asenza mumiro anoziva operation yese asi communication hapana saka ndakazokumuzwapidza nemujemeni yaimbokiza chirungu iye ari mujemeni saka ndanga ndakutaura akada zvese zvaida aiuya kwati kana pasisira chitaura saka ndakatora license ndama ndanoenda kuofisi rivera rangu shep ndatora license aitonzanonzirangarira zvakamutorera nguva kuti aizodzirangarira simbi ndikapinda muofisi wake soka ndaitosaenda dzidzisa chedu kuti rangarirai azopedzaundisa saka ndizopromova manje ndikusenza pashift yanga iri shift ya 3 o'clock aityisa mavheti aityisa taima chiyo tobva auya so abva amira paplatform handiti padenga pamuti aitaisa zviri zvohondo zvizi ndanga ndamuratidza vavi pakuga basa ranga ramuka kuti
division the drive. My drive. I was going to see that Veta guy said, "What Quaipa?" It was a warning. Quaipa. It was like, look at that Quaipa. Quaipa, good. What should you? The shift, alpa shift here. Cause Wedzera, manager, Aluchio, the Aruga. Quaipa, Sagayas, Quaipa maningi. Quaipa maningi. That's the revolution. Yes, I don't know what else is the choose. This was quite a bigger. Quaipa maningi. Well, who's what you was I was saying, what I was saying, Christopher, peace is all. I wish I get rid of it. I never leave it. As we go otherwise. Grace and the right. I wish I get rid of it. I got that reason. I want to tip of that. That was really another of it. Because come here, my office. Well, we come here to my office and get you. Come with my office, so I can't go and Then as well as. I feel hate. This is supervisor, they shift. I've been able to sit down. Because my bit and many will pose out with a drag. I would end the carriage. It's a bad with that. But I asked him to do it was more or less a friend to me. Well, you can't search up and see a TV. I mean, I would be playing with them. That's what you imagine. Obakupai. Thomas Arima. If they will see bad news, this dog, we are right. I got this way to find out. Oh, so I'm about to have a time. So where is your license? Well, I don't have it here. And where is it? He's at home. I don't usually carry it when I'm not driving. Because all the apartments problems. I don't want to go around fetching for a license. So I said, okay, I'm going to fetch it now. I feel over this. I should. I can't tell you. Once it's good, but I don't go. Because I see wash of the manager. Stove, go pass my excuse me, hey. Still then because we are college of government. I go in. Going to see Mr. Martin. And they say my license. Mr. Martin was what? Rakura prize. Bunu yeah, Bunu right. Very banging. Yeah, this time now with a big band. But really my anyway, I like a black swan. I make a magazine from a prize. I would die for the moon, especially what I should. He hates Shumo. Yeah. Saga. You don't explain now. They never spell around Mr. Batin. One way for where is it? I can then be wise. The young was the truth, you know, so much in the setting, I will go to a passage. Also, we have not me. The machine stays, I shift the pass out, take a macana for the Bora. It's like sort of, you know, conflict of interest. I don't know which is the no bad, we are my Martin when they are coming. Less is robbery. This is my license. Because you should woman. In a license, Kawena. Yes, is my license.
Chirabara. Yeah, Chirabara in Rubineshi. Churunga. Yeah, but school she did. Vodo, I don't know. Chirabara days were by that because we just which tower. In the rod. Yes, it's my license. I would Ajita Chirabara, and got to see Chirabara. Child, this is she did, man, you Chirabara by name was Jora. You Chirabara by Chirabara by she's Zulu, she was saying, South Africa. Yeah, that's my license. How come? What you need a job in Wedzera? I'm going to Chirabara by Ulabasa. Because much of Ulabasa will in the lessons that will Ulabasa does not go on any. Namutini ndimona mudikiso ndikukura watakaita upenyu hwedu hwechivanhu handikwanisi kutaura nemunhu mukuru pane zvandinenge ndichida kumukumbira ndotoenda kune mumwe unondimirirawo sort of a mediator. Kana zvangu zvaita tumira it's like fana kutumira kwa naona muzviri license saka iye ndiye ava kwamuri sematavaita kuti basa rezvo saka akudireredza chimarawi aita futi chimarawi akakura mapurazi akarafu zvekuti dhu kuzochikuuchezve nemupinzo wedu kati saka ndazvonoti ndiri kwamuri kabhasika vandinesa so ndakapamisa Fredrickson Germany sakapamisa Fredrickson kuti akuone imi and on my behalf which zvaaita manyezo saka ndakazokuonai kukumbira kana pane zvakanyatsa kundiregererawo. Yeah, you should have come to me. You should have come to me. Can you drive? Yes, of course I can drive. And I want to test you. Michael! You are engaged to joke, and then we're going, Michael, my driver. I got a zone, one. I got a prize. Michael, come here. You go with him, man. I will tell you, Jaggy, when and I, Michael, Naro, you driver. Driver, you know, into it. She was a eaters. So I want to know what's my tipper. Two, because I'm going to Leyland. Short base, she had tip. Because it is big food. Ndafana WD ndokatora WD sora zvomwete akati matiku aitora chibage kuGMB Wheelville achunza apa kunzi Blue Ribbon achunza kwawaiti Blue Ribbon yatozvinja chako it's a long story. Excuse me. I'm very sorry, Mr. Matmon's inside. What's your name? Mr. Minox. Mad, give me mad. Pensa nyaya kumdala. Tyre never will you go by white means, baby. She never by GMP, baby. So 3 days. More to drive a tiwi. A tiwi to Nezera. Drive a tiwi. But Bongo was a good driver. I don't know because I would be that tiwi. But I had driver. 3 days I go at tiwi. Kaka, brother, I'm told because I never mirror. Cha. Mimi magora arwe na chaza uranja ringe notibia
ndakatodhiraivha ndawenda pachazosvika padzini pekuma asi ipapo hasopabudisa zamama kutambirawo mari inenge rinani waona manje maobva taiva ri javu ndikokuba kwacho kuri bhovu tikakufuwasarira chiba takutamba kuti matiru apa muri magayi futi emumbari ndine mwana kamunyoni 79 kanisiizikamishako zviribo aivaitamba shamwa rangu anzi innocent aidhira mayut ndokata wevari mayut vanoma CK10 abainemalovisa ava vaitovanditivara kufundo vachikiwa vachivakapazozikapira mahovhorosidikwa waibo baibai those mune mari but ndaraka knowing that kuti makaita izvozvo sizokera iko music ipapa pachipedzisa ndada kuti gagaga itipedziseimakore akawanda aba ndinotaura kuti inini zvimadya tauda kupedzisaiwa aiwa munopedzisira makuupfu kuupfu nemuriwo kaukutopedza nakumapotatoes futi pandakapedza negitare manje ipapo ndingangoti kuta 74 iyo yacho iyo nezi 74 iyo ika ndanazoproboda kuti avadakuita seika but anyway fisha azvarwa 77 ko makazodzokera rini kumagitari nenyuchi inini manje taurai mdara mairidza nani magitari saka magitari mai manje muri kuita sei nawo makazoita sei magitari zvakaitika matime ndanga endanda kurova magonyeti manje ndakazorova magonyeti 37 years manje masiyana nemagitari ndasiyana nemagitari manje ndingangoti izvo zvemagonyeti ndozvakanibvisa chi kugitari apa muri uchiri ngotambana nawo uri pamutugusana namukanya hazvingonona nazvo yes bwino banjiwe kutoondoduza isitakuteedza izvizvizvi ibona kusare gitare mani ndavana kugara ubeke kofi ngenhingi yangu ndavanda kutamanikakaifanisika kugara navo uri muhomwe saka ndaitika ndakavhura redio yemumotikari kuratoma nhamba ndingachiridzwa ipapa ndoperera kuita sei ndichiridza pagitari nanazorora apo neapo apo neapo nangu zvinogara narumukira but is too fresh rinofa chibhokisi kichaya changu chimuna nangu saka zvizobuda kumagitari saka makazodzoka sei kumagitari apo kana muchiri kumagitari kana maangoita zvongotandarira zvini padini zvemagitari dzinobachimbanje imbanje kadzamunenge muchiputa dzinoita kuti muiwe zvemagitari ndakazotanga ndaregera basa manje igore ripiri ndanambochera kugara ndandiri munhu aindasiyana kugara ndiri musango gitari muzukuru wangu kuda kunakidza uningobvisa mastress pariuza madheni mama agara waifiridzika ndakuno manje kukwaifirizi maigaro ndanga ndakureita Domboshava kuno mama bvunza mubvunzo wekuti ayo amuna mogara waifirizi iri mudare ndosa ndikubvunza sa maidhiraivha matraki muchigara waifirizi ndopandakazobva waifirizi mama azouya kuno kudomboshava zvivakaimbaine allright vandakugara wamboimbaima musana wewakwana nemagonyeti unzwisa nyaya ivako manje pane magonyeti zvandakuita kuno kunezvanyaya negonyeti zvakasiyana zvinobhuti handambotimba ndochita ndozviita I'm not complaining ndozviita for sake of
exercise. Saka ushanda kuzonashimbira mani bambuka. Saka kuti namba yamukuimba ichiri ndichamutengure. Amaita bomda. Aiwa amaita uchimorisa yamane shamwadzi. Matichi? Neze mliboye. Utawa nemliga nachoka wanda shamu. Amoresa iwe magitari. Uwana blamozi mfana umula. Tango kasandwa nakazukura chitamana nezvongwani. Akazodole ati dariko kutotakatobovuka kuti isishuwa ndakasambona. Oh. Nene Joseph Magwanisa magitari. Wakawanda. Kuti mudhara chenjuku America. Vamwe vazhinji chavakwanisa nekuti vazhinji vacho vese vanoita manoko vese vakafa. Asara ndini. Tomi ndo Thomas Mafumo. Anokuziya here. Akandona ari kuchembera America yajidiza. Indomuzani kuti amunhu anga ari public figure kaThomas Mafumo. Ari kugara ari pachero ukubona vaiti ndakabwada mbona America yajidiza. Ndaitamba nemira tennis. Ataitamba nezvekuti kai kwangetona Thomas Mafumo taiti mumira padoo. Chiba mari padoo ipo. Sovia zikautaziva kuona sedi. Waikazi. Kutsvaga mari. Queen's Garden. Queen's Garden. Ndazomboriza ndaiti manje inini patenzi nomashiti ndisendaona basa paya. Taenda kuda Queen's Garden kwanga uza chips caravan. Ndopandaina chiti zakati zvingani. Harmonica. Kabeta mimi ndaisa blues. Nekuti ndakupa one number yangu shit. Ngeni pa G. Chikaridza yakanamba yakauti padati. Pasi shikare hamamasi baba yedu vaifamba mitunu vakuenda kujoni vairara mumiti kutya kudyiwa nemhuka. Blues, amaita bomda.